Adizuti, Pastor, mchembere wangu ariko. Awasati basika. Alright, basotokumbira kuti vagoti turikira nezizulu. Tine vamwe vasinga vasingazvishona kana kuti asi nezizulu. Tinomugamuchirai baba. Tigare pasi mazvete. Atatenda usaiti. Tinotenda Mwari chikuru manerano. Ndifuna ukubonga uzimo entambama nekuda kwenguva nemukana nethuba uzimo asinikele lona kunge tiri pano ukuze sibe kule ndawo tinzwe kutaura kwavo sizwe uzimo akhuluma nathi empilweni zethu. rekandiperikudza Ngifuna ukuhlonipha mutungamiri wese parikereke ino ama-leadership kuleli bandla, zvikuru sei baba edu namai sibanda ubaba nomasibanda, muzita rajesu amen. egameni likajesu. Haleluya. Ndinofara Uyathokoza kakhulu ndinauyawo nehama yangu ukuthi ukhamba nomfowethu wakhe mufundisi Rozi umfundisi uRozi vandiperekedzawo kuti tisvike panapa ukuthi ukwazi kufika kule ndawo. unoashe Mwari vakuitire nyasha. Nceda uNkulunkulu akubusise. Chada ndibereke kubva kubhuku yaEsther. Uzofunda kubhuku yakaEsther, Esther chapter 5 qala kuchapter number 5 uzobata pachapter 6. agcine kunumber 6. Esther chapter 5 ndichaverenga the last line. Uzofunda ekugcineni kwayo. And the thing pleased Haman, so that he made the gallows were made. 6. That night the king could not sleep. So no one was commanded to bring. So one was commanded to bring a book of the records of the Chronicles, that may be read before the king. And it was found written that Mordecai had told of Bigata and Teresh, two of the king's eunuchs, the doorkeepers, who had sought to lay hands on King Ahasuerus. Then the king said, "What honor or dignity has been bestowed on Mordecai for this?" And the king's servants who attended him said, "Nothing was done for him." So the king said, "Who is in the court?" Now Naaman is just entered to the court and the king's palace. So he suggested that the king, that Mordecai, to be taken to the gallows he had prepared for him. And the king's servants, Haman is here, and he's standing before the courts. And the king said, "Let him come in." So Haman came in, and the king asked him, "What shall be done for the man whom the king delights to honor?" Now Haman thought in his heart, "Whom the king delights to honor more than me?" And Haman answered the king, "For the man whom the king delights to honor, let a royal robe be brought, which the king has worn, and a horse on which the king has ridden, which has a royal crest placed on its head." Uzima abonge izwi lakhe. Indaba Indaba engifundile ngobuningi sayazi. angari makakati kanoona kuti iri hondo Yakade imbi. pakati pemurume unonzi Mordecai Indoda ibizwa uMordekai nemurume unonzi Haman. nendoda ibizwa uNaaman. Murume anonzi Haman Indoda ibizwa Haman anga ane influence akade anegama liphezulu in the natural. empilweni yakhe. He was close to the king. Akade asondelana nenkosi. He was connected to the king. Akade abambene kakhulu He ngenkosi. had power. Anamandla. He had influence. Anokukhuluma ubuhle He had obukhulu. money. Anemali. So he plotted to destroy the Jews, Ngalokho aplota ukuthi abulaye ama-Jews. especially the man called Mordecai. Indoda yakade ibizwa uMordekai yakade afuneka kakhulu. So he went on to build the gallows, Ngalokho abuilda indawo yakade ibizwa so gallows. that one day he will kill Mordecai on the gallows. Ukuthi ngelinye isuku ngizombeka kuleya ndawo So uMordekai. Mwari vakatendera kuti Haman agone kuvaka the gallows. Uzimo amvumela aaka le gallows. Mordecai anonamata Mwari wokwaIsraeri. uMordekai ukhuluma kuNkulunkulu wakaIsraeli. Mwari vari kuona zviri kuitika, Uzimo obona ukuyenzeka la. but vachiita sekunge havasi kuona zviri Kodwa kuitika ayenza ungathi uNkulunkulu akayiboni le nto. nokuti vakaramba vakanyarara. uNkulunkulu uthulile. Mordecai achivaka magallows. uMordekai aaka igalo lakhe. Kune masituations mulife Kunezimo empilweni. anoita sekunge Mwari havasi kuona zviri kuitika. Kwenzeka ungathi uNkulunkulu akaboni ukuyenzeka Tiri la. mukushungurudzwa nemukutambudzwa, Singaphakathi kokuhlukumezwa. asi tichinamata Mwari wamasimba Kodwa ose, sikhonza uNkulunkulu ophilayo. zvokuti vazhinji vanoti ko Mwari atisire. Abanye babuza ukuthi uNkulunkulu kuphi? Hama dzangu
ngatichembei kuna Mwari. Aisewa ngesikala kuzimu. Sei Mwari vanoita sekunge vakanyara. Ungani uzimaizi ungatujulile. Nokuti enemy yedu iri kuvaka nzvimbo yekutiurayira. Isita sati umuzo kuti asubulaye kuwo. Enemy ine influence. Isita sina mandla. Enemy ine power. Isita sina mandla. Mordecai haana influence. Mordecai akanayo influence. Haana power. Akanawo amandla. But is connected to God. Kodwa uconnected kuNkulunkulu. Now we have kuzoshumira mu church. Ngize kuzoshumela But your connection to the Almighty God connection yako kuNkulunkulu will bring the results on the ground. izolethi ithelo emhlabathini. Sure, not the race is not to the swift, Ngithi izwi lithi nor the battle to the strong. Phezulu kwempi olwa. But time and chance Kodwa isikhathi nethuba are given to all. konke kunikele kithi. So the one who gives time and chance Usinikele ithuba is the Almighty God. umnikazi wempi. So as long as you are connected to God, Ngaloko ngakonnected favor is on your side. favor isehlangothini lakho. Don't get disturbed Ungadisturbe by the girls that are being put. ngengalo elingakwayo phambili kwakho. No matter Burumo une influence, Asinandaba ukuthi le ndoda no matter Burumo une power. asinandaba ukuthi indoda inamandla. Remember, Mordecai is a foreigner. Khumbula uMordecai kuyiforena. Vakatorwa and vari ku-exile. Yilapho bathathiwe kusuka ku-exile. So Burumo anonzi Hamani ane power. Indoda ibizwa Hamani inamandla Nokuti ari kudhila na-foreigner. ngenxa yokuthi ulwa ngeforena. Ari connected to the king. Unamandla phezu kwenkosi. Akasvika paakavaka pekuurayira Ufike vaJews. la akakona la afuna kubulela amaJews. So Mwari vaita sekunge harako. Uzima enzo ngathi akekho. Handiziva ndiri kushumbira. Angikwazi ukuthi kushumayela mbaba. Kune situation Kunesimo. yainoita sekunge Mwari vati havasi kumboona Enzo zvakanaka. ngathi uzima akabonakali phezu. Zvokuti pazvasvika unotsoona kuti apa ndaparara. Afike khona ukuthi asemphezulu. Pazvasvika unoona padaenda. Uthi asemkhambini. Pazvasvika unoona pfungwa dzangu hadzina Uthi kugadzirana. nengqondo asahlaliseke. Unozamba nenguva yekuti munhu Kunesikhathi sokuthi umuntu anenge ari pano ulana iye asiri pano. kodwa angekho kule ndawo. Kararamira ukanoita munyika ka. Impilo yomuntu leyo. Nokuti kana wanzwa zvawanzwa Mawuze lokhu pfungwa yako inenge iri kure. indawo yakho Uri esenkulu. kutoplana nemuronga zviri kure. Uyabulana nokulwa Nokuti ngalo. ari kudhila against your life. Ulwa ngempilo yakho. Ane influence. Une-influence. Ane mari yacho. Unamali. Ane power. Unamandla. Ane connection na king. Une-connection nenkosi. But you have a connection at the king of the Kodwa kings. wena une-connection The one who nenkosi. determines the outcome. Loyo ophethe So now we have to shimmy up church. Don't lose heart, don't lose hope. ungalahli inhliziyo. Vachita sekunge harako Mwari. Benzo ngathi uzima. Vachita sekunge vakanyara. Benzo ngathi uNkulunkulu Enemy ichiplana zvainoplana. usita siplana. Zvekuti Mordecai kana aimboenda kumba Mordecai mafike achipfuura nepari kuvanga magalosi. asala kwa makoni Panguva aigona kuva nepfungwa yekuti magalosi ngaangomuka akaputsika. But ari kuona Hamani arikuda pachiwedzera. Pane time yekuti ukatarisa zviri kuitwa neenemy zviri kubuilda, zviri kugara momentum, zvinoenda pane mamwe malevels ekuona kuti this time hatipabuda. Taifuta nyaya ichangopera kutaurwa. But yakutouraisa vamwe vanhu. Nyaya itaingoti ichataurwa nesi. But honai kumberi kwayasvika. So Mordecai aita akapfuura. Akaona magalosi achivakwa. Ega aizviprofita ega. Rimwe gore richaremera pakudhuru. Tine vanhu vanoprofita zviri negative. Vari kutaura nhamo dzisiko. Nokuti kune ari kupromisa nhamo dzichauya. But kana uchinamata Mwari wakatendeka. Kuronga kwevanhu vane influence panyika hakusi kuronga kukaitwa naMwari wekudenga. So Mordecai waipfuura achiona zviri kuitwa naHamani. Kana akatarisa newspaper ainzwa kuti mameters ekuvaka magalosi awedzera. Kana kuti simendi yekuvakisa yawedzera. Kana kuti vanovaka vari kutisapota vakawanda. Vagona kuwadirwa nevanokurwisa. But ari kuti rwako kana ari Jehovha. The victory belongs to you. The victory belongs to you. Rega kudetsera hako. Kuti mudhuri wavako ukasvika papo. Bible rangu rinoti we don't walk by sight. We walk by faith. And faith comes by hearing. And hearing by the word of God. Ukaramba uchinzwa naMwari. Tora newspaper uerenge. Basi ukanokudzidzisa kuliverenga. Usatanga neheadline. Tanga nedate.
musiwoyo. Ende zvinoti akanyora munhu. Asi Mwari akanyora chinhu. Ende zvinonyorwa nemunhu. Zvinochinjwa futi nemunhu. Ende zvinotaurwa nemunhu. Zvine expiry date. Asi zvinotaura Jehovha. Zvinogara nekusingaperi. Zvinoita sekunge mudhuri uri kuvakwa. Zvokuti newoga utarisa. Vakuita mafinishing touches. Ende vakatoprofitwa pamudhuri iwoyo. Kuti Modhekai uhe. Kuti Modhekai anofira pano. Pane zvinopromiswa. Zvine mazita enyu. Kuti ava vari kuzotambudzika. Ava vari kuzoenda kwavashaita. Ava tichavabvisa. Modhekai waizvizwa. Kuti mudhuri uri kuvakako. Une zita rako. Kana wekuzokudza. Kana wakatenda. Kuna Jesu. Zita rako richasimudzirwa pamusoro pevamwe mazita. Handizivera ndiri kuzvika panapa. Unika sekunge ndiri kuparidza a parable. But I've come to encourage the church. I've come to encourage the people of God. Achitaura neimwe hama. Ichikurukura nene. Vatimufundisi. Ndiri kudawo idea. Any opinion yenyu. Kuti muri kuzvinzwa zviri kuitika. Toita sei. Ndikati bhururu yainese. Zvokuti hapana chicha pasi pezuva. Yakambotambika uko. Kuti wakaipa anopiwa nguva. Yekuti boroka zvinhu twako. Woita zvaunogona. But kana Mwari vakuita zvinhu zvavo. Uchaona kuti hasi Modhekai. Anoshiya pamatanda. Uchaona kuti kuna aivaka matanda aModhekai. But Mwari vobva vachinja anoenda. Mwari ngachinja chatambudzika. Izwa pakutambudzika. Simudzirwa naJehovha. Izwa pakudzikisirwa. Mwari ngakusimudzire. Mwari wedu ari pachigaro cheushe nanhasi. Shoko roti nyika nemuzara kwayo. Ruoko rwaJehovha. Roti ndiMwari munyika dzese. Vana vaMwari. Despite kuti vari kupi. Vanorarama musystem. Yeumambo hwaMwari. Mwari ane tsika. Uye anoratidza kugona kwake. Kana pachinza pachaita. Mwari hwake. Uri pakudhina nemasituations. Asingagonekwe nevanhu. Asingagonekwe napoliticians. Asingagonekwe naminister. Asina lawyer anomira newe. But he sticks closer than a brother. Iye anongoshedzera kuti ngaparakwa. But anoenda pamagalozi iwaya. Zita ramukarizire. Ivi mitaurai mazita aModhekai. But tenda ndiri kuona Modhekai. Anouya kupromotwa. Kwete wakuhegwa.
bonke God is good. uzimu muhle So kuba yikanyana ayisikade sinandaba kunaka kwake akutshintshe. ubuhle bakhe abutshintshe Anonamba ari Mwari akanaka. uzophila angunkulunkulu Ane mfungo wakanaka. anengqondo enhle Nekuita zvakanaka. nokwenza okuhle kune vanobonamata. kulaba mkhonza So kune zvinoitika kuvanhu kunezinto zenzeka ebantwini nezvinoitika kuvanhu vamwe. ezenzeka kubantwana bakamuntu Zvinoitika kuvanhu okuyenzeka ebantwini zvinorongwa nevanhu. kuzoarranjwa ngabantu Zvinoitwa kuvanhu vaMwari okuyenzwa unkulunkulu zvinorongwa naMwari. kuzoyenzwa unkulunkulu Alright. Hapana ruri vose. Zokorodza ipapo. Vanhu vese vanoona munyika abantu bonke babona kule izwe vanhu vaMwari. abantu bakankulunkulu But hasi vanhu vese vari munyika kodwa akusabantu bonke ezweni vana vaMwari. abantwana bakankulunkulu Munhu anova munhu waMwari umuntu uzoba umuntu kankulunkulu nokuti wakasikwa naMwari. ngenxa yokuthi uzima umdali Asi munhu anozova mwana waMwari kodwa umuntu uzoba umntwana kankulunkulu nokuti wakatengwa neropa ngenxa raJesu. yokuthi utenga yegazi So lakhe kune zvinoitika kuvanhu. kunezinto ezenzeka Iwewe hausikoko iwewe. kodwa wena awuyilapho wena Pane zvinonyorerwa vanhu. kunezinto zibhalela abantu Iwewe unonyorerwa izvozvo. kodwa wena usange ubhalela Dambudziko rako inkinga yakho nderekutenda information yevanhu. ukukhola i-information Iwe yakho wakabviswa muvanhu. kodwa ususiwe Wamwana waMwari. so umntwana But I'll give you this understanding. ngizokhetha ukuthi ukhona Jesu unobvunza vadzidzi vake. ujesu ubuzwa le ndaba Vanhu vanonditana. ukuthi abantu bathi ngingubani Apedza kubvunza izvozvo. baqeda kubuza Unotarisa kuvadzidzi vake. ubheka abafundi Woti ko imi munonditana. ukuthi bafundi mna Kureva kuti handikutenderei ukuthi ukuthi andinivumele kuopareta sevanhu. ukuthi neopara njengabantu Nokuti ati vanhu vanonditana. abantu bathi ngingubani Ko imi munonditana. mina nithi ngingubani Kuda kuti hamusi muklasi yevanhu. kutsho ukuthi mina andingeni ebantwini Nokuti mava vana vaMwari. ngenxa yokuthi So sengibantwana your reasoning and your understanding ngendlela must be different. kufanele kuhlukane So zvinoitika kuvanhu okuyenzeka ebantwini zvinoprogramwa nevanhu. kunoprograma ngabantu Zvinoitika kuvana vaMwari ezenzeka kwabantwana zvinoprogramwa naMwari. ziyaprograma Kurati Mwari vakati unobudirira. unkulunkulu Vanhu vachitaura kuti vanhu havabudirira. Vachashuka nezvinoitwa naMwari. unkulunkulu Nokuti zvinoitwa kuna Modhekai zvinopinza zvinorongwa mudenga naMwari. But zvikairongwe naHamani zvinoitirwa vanhu nje. But zvinorongwa naMwari hazvisi zvevanhu ndezvevana vaMwari. uzwa abantwana bakankulunkulu Remember, msifika musha. hayi indaba yami yawisa kwahle Fundisi mulinzwa musha. fundisayisa kahle Kune zvinoitika kuvanhu. kunezinto ezenzeka ebantwini Hazvifani kukushamisa. Yeah. akumangazi lo Nyika inorwanwa nevanhu. ilizwe lidlala But ngabantu kune inonzi the kingdom of God. kodwa kunombuso Inorwanwa naMwari. ophathe unkulunkulu Kuvana vake. ezifanele So bakho zvino newspaper kana yatonyorwa. i-newspaper mayingabhalwa Ndene vanhu. labantu lena Kuvana vaMwari. ebantwaneni kankulunkulu Vane ravo bhuku. baphethe Vane ravo newspaper. newspaper yabo Risingashatuke manje. engaguquki Kunze kunogona kushanduka. ngaphandle kungaguquki But his mercy endureth forever. kodwa umusa wakhe uhlala Nyasha dzake ihuru uye dzinogara nekusika kwake. uhlala So uzephi vana vaMwari abantwana kankulunkulu vane ravo banebhayibhela vanhu abantu vane manewspaper avo. baphethe ama-newspaper Neinformation dzevanhu. ne-information Vana vaMwari abantwana kankulunkulu vanonzwa news bazwa i-news dzinotaurwa papulpit. esikhulunywa ipulpit Vanhu abantu vane news bazwa i-news dziri kuSABC. esuka ku-SABC Choice yako ichoice yakho unoteerera kupi ulalela kuphi uye unotenda kupi. ngaloko Vanhu unosvika panovhunza ibhayibheli yabuza whose report do you believe. ngizolandela Kune information yevanhu. Yeah. information Ukaona magandosi achivakwa Yeah. vanohindwa vanhu Yeah. abantu kwete bazokwetho vana vaMwari. hayi abantu So difference yaHamani iyenzeka naModhekai. noModhekai Modhekai mwana waMwari. uModhekai mntana kankulunkulu Hamani munhu. Yeah. Hamani umuntu Saka kana Hamani wakira vana vaMwari. Hamani ubhalela Mwari ane law of exchange. uNkulunkulu nendlela Vana vake havatambudziki nokuti iye akatendeka. abashubeki because nawo Vana vake havatambudziki nokuti iye wakarura. abantwana bake abashubeki Kana yakuva yekuti mwana waMwari ada kuhengwa. ngesikhathi sokuthi umntana Mwari vanotamba ne-law of exchange. uzimu uyatshintshwa Kunohengwa munhu kwete mwana. kuyobulawa umuntu hayi abantwana I'll give you an example. ngizonikela umzekelo Ndine pandinobuda kumba ndichienda kutaura. mamfundisi aphuma ekhaya aye etawuni Mwana wangu anenge achitamba nevamwe vana. umntwana wake uzowasdlala nabanye abantwana So mwana wangu anobva ati daddy, umntwana uthi baba unonzirawo machips. ngiba uninethela amachips Vaari kutamba nawo. la badlala nabo They say the same. bazosho amagama afana Vanobva nabo vamutedzerawo. bazobalandelayo Vati amagama daddy, bathi teti nesi wakutedzerawo machips. nathi usilethela amachips Vese ndinovanzwa. bonke ngiyabezwa But kana ndadzoka nemachips, kodwa masengibuya ngamachips handidhile nevandadzwa. angikhulumi nalaba engibaziyo Ndinodhila newandinoziva kuti ngidila mwana wangu. ngomntwana engazi umntwana wami So kune kutaura kwevanhu kunenkulumo yabantu nekutaura kwevana nenkulumo yabantwana kuna baba vavo. kubaba wabo Baba vane pfungwa yakanaka ubaba unengqondo enhle pamusoro pevanhu. phezu kwabantwana So bakhe. kune information yevanhu. kune-information yabantu And ndo yamunoda manje. and yiyo leyo uyithanda kakhulu Sawutona nebhayibheli awuna. ngingakubona nebhayibheli awunalo Une information yakho. une-information yakho Uri pagoogle, uri kuWhatsApp. ungaphakathi kwegoogle
kuna magroup kurongeka kuna kuipa kukarenjera kuna nginga kandi kumurongera ndoko akaipa kodwa ukarenjera usukuni but information ofuna kutoshaka kuthi information fana uyigoogle so ukainerenga inovathi kuti igoogle mangayifunda ithi inwa anosimudza marombe kubva kuphakamisa amatulu kusayithi uthi saka nyika yakati marombe anakwanoenda abantu akuna la uyakhona rombe rinofanira kuya kune imwe information ngene kune information inoti kune kwandinoenda neyo uthi kukhona la uzimathi wati mwana anosimudza marombe I believe and trust in your ways. Vanhu ngavataure zvavanotaura vatarisi muprogramu yevanhu kodwa andiko kuprogram yabantu ndiri mwana waMwari ndimutana kangonokuti ndine life ine difference nempilo ehlukene nekuda kwokuti ndakasarudzwa naMwari ngenxa kuti ngithunjwa ndikabviswa mupfungwa ngasuswa engqondweni zabantu so kurumarudzana mani indoda ibizwa na-ama maranayo uzimu there are times yekuti you fight against people ngesikhathi sokuthi ulwa nabantu vane mari yacho banamali vane influence bane-influence vane power banamandla but nokuti iwewe hauna influence ngenxa ukuthi wena awunayo hauna power awunawo amandla chaunofanira kutaura ndeishi lokhu ufana ukusho lokhu it's not by might akuseni amandla or by power hayi namandla but by the spirit kodwa ngenxa yemoya of the Almighty God. kaNkulunkulu So vapedza kutaura zvavanotaura Wapedza kukhuluma voti abantu. Mwari mwana wenyu ndiri pano Wathi uNkulunkulu mntana shoko redu rinoti nyika nekuzara kwayo izwe ruoko nokuvakala rwaJehovha kusesandleni vakarangarira Esther Urumeme vakara mambokadzi neforeign land inkosikazi vakarangarira Joseph wakhumbula uJosefa vakara mambo muIjipita abayinkosi eJipita vakarangarira Daniel warememba uDaniel akasimudzirwa muBhabhiloni akabiswa eBhabhiloni shoko roti you are the same iBhayibheli ithi yesterday izolo today namhlanje and forever kuze phela phakade ufunge integrity yaMwari ngendlela kaNkulunkulu iri pakuramba akamira pashoko rake izina kaNkulunkulu bhaibheri harisi kuzorivheswa iBhayibheli angeke nokuti kuna Hamani apedza kufa abantu ngezokwa Hamani nokuda kufarigwa ndikutaura ruviri abantu ndingatsizotwa ega Hamani avate zvaari kuvaka abanye ake iwe uvata upenyu muna Mwari vata kutenda muna Jehovha ega Hamani apedze midhuri yako vati zvandinoziva kudenga kuna Mwari une masisitemu ekurivhesa ndaona wasimudzirwa dying times why nokuti mbiri yaJehovha iri muzvidza vanhu mugwenga ungaphakathi kwengengwe ngesikhathi sedesert yakunikela ukudla Mwari ari kutora advantage uNkulunkulu angafuna advantage zveka situation ngenxa yenkinga ayi vanoti kana muri mugwenga uthi ngaphakathi kwedesert munhu anodya chingwa umuntu uzodla isinkwa asi kutora advantage akathatha advantage iye ndiye ane advantage yacho uye uphethe why nokuti advantage mugwenga ngenxa yokuthi in the desert hamurimiki you can't plow anything kati mune vana vaMwari varimo kodwa kunabantwana bakaNkulunkulu vanofanirwa kudya bafanele badle gwenga ngaphakathi kwedesert ranga risiri gwenga kuvana veIsraeri desert it was not desert for the children of Israel idesert yakati idesert kana tichiverenga masifunda izwi imagine munhu ari mudesert bheka umuntu ngaphakathi kwedesert anodya nyama every day udla inyama isuku nesuku imagine munhu ari mudesert umuntu ngaphakathi kwedesert anodya chingwa every day udla isinkwa isuku nesuku hapana shop iripo hakuna isitolo hakuna anogona kuvabatsira hakuna nomuntu okubabhekela but Mwari wavo ndiye akava Jehovha kodwa uNkulunkulu akaNkulunkulu the one aiprovide kuvana vake uye ukuprovide abantwana so bakhe mbiri yaMwari manje ubukhona bakazimu iri mugwenga ngaphakathi kwenkinga mugwenga kune munhu anonongedzera kuti ndakasakura mona risaka in the desert there's no one who say I can plant here and do that hamuna kastatement kakuti I work so hard uthi andisebenze nzima munongonongedzerwa kuti kudenga kuna Mwari auya phakathi kuti kunoJehovha hakuna munhu aiposta mudesert hakuna umuntu akati aziphukumusha maona munda ndasakura kuti yabona insimu engilimile aiwa wese munhu aiguta umuntu ungakati asuta aingonongedzera kumusoro akati abhekise phezulu kuti kune mukuru akatenda ati kune ndoda yamadoda nguva iyoyo munhu ari machi ngesikhathi leso ndoyaanoneka umwari wake kuti wese abonakalisa uNkulunkulu so when things are hard outside ngesikhathi izinto zizimbi ngaphakathi that's an opportunity for God to kuyithuba manifest ukuthi uNkulunkulu azibonakalise his power and his grace amandla nomusa wakhe Mwari anotora advantage uNkulunkulu akafuna uthatha advantage noma zvinhu zvaright ukuthi uzovuka izinto saka zvikapitira right mazingakhamba kuhle unogona kuti kurongeka uzoti andiyakhona ukamzini kungwara andihlakaniphile kune loya rakamira ayiloya libe nathi kuna akazomiramira kodwa kukushita ukona ukhulumile vaye mudhuri unovakwa idonga liyakho vachitopromisana mumari abantu bapromisana ngaphakathi kuti mudhuri wakupera ukuthi asoyaphela ke manje amani wenyu Modhekai uModhekai sizomubona kusasa so madavereka pati landifuneko pane umwe musi wathi ngelinye ilanga wekuti mambo vakashaya hope uzimu ahluleka ukuba nobuthongo Mwari vakabvuta hope dzeumwe mambo uzimu athathe ubuthongo benkosi hakuna entertainment kana chekudya chaakapiwa akuna nento ayidlile lelo suku but chaakada mambo musi uyu kodwa into ayifune kulelo suku ndipewo bhuku athi ngicela incwadi bhuku ndokubva rauya incwadi yasondela mambo ndokubva avhura bhuku
nokuvhura pane nyaya yaModhekai. avula nakati kune ndaba yakamodhekai. Yet mangwana kuseni kuna ari kuda kutora musoro waModhekai. kodwa kusasa ekuseni ukona kati anqamula But usiku wacho panoverengwa zvepromotion kodwa yaModhekai. 39 kukona kukhuluma ngepromotion. Kuda kuti uone picture iri panapa. ake ubone imfanekiso. Ine michuya kuseni isika siza ekuseni. inenge yatononoka. ayiseyilate already. Nokuti even kana ikamukira noma ikavuka ekuseni mambo agara akamuka inkosi eyivukile already. achiverenga nyaya yaModhekai. ufundi indaba yakamodhekai. So enemy kana ikanzi yamukira no matter enemy wake up earlier. yanonoka. seyilate already. Nokuti iri kuda kutsvaka nyaya yekura yaModhekai. yeka kuti ufuna indaba yakubulaya. Ngamba usiku wese mambo angachivhura nyaya yaModhekai. the old man was Saka enemy kana ikataya kuva fast. no matter enemy how fast God is faster than your enemy. you so fast. Enemy kana ikamukira kuseni enemy angavuka ekuseni. inosvika promotion yarongwa promotion already arrived. aizvaikurangarire akauziva kumbe. enemy yako hainyadziswa ikamukira mangwanani aidzwa kuti mambo vasha vanazozorara. So Bible inoti mambo vakavhura bhuku mukuru inkosi yavulima ndokuverenga pane nyaya yaModhekai. afunda indaba yakamodhekai. hama dzangu chinonzi bhuku ngatiti musemu akesisisa indaba inizwa bhuku. bhuku rakadai so ibhuku inje mambo vakavhura pane nyaya yaModhekai. inkosi ivule straight to the Mordecai story. kureva kuti munyari vari kuda kuti yaModhekai iverengwe. kusho kuti uzimu ufuna indaba yakamodhekai nokuti kuseni kuna munhu ari kuda musoro wake. ngenga kuti ekuseni ukona afuna inhloko yayo. mambo vanamuvhura rimwe nyaya inkosi ayizange ivule enye indaba vanamuvhura nyaya ine chekuita naModhekai. kodwa uvule indaba yakamodhekai. dai daiva peji wakaifika kade ipeji saingoti hai ndonyaya yanga iripo iyo yakade ikona ngakwaifundira. but kana riri bhuku kodwa mai imwana but wovhura paModhekai uvule indaba yakamodhekai. ureva kuti pane mapeji akawanda ndito there is many pages but peji rako ngarivhurwa. but let your page be open. vari ngavavhure peji rako usina uvule ipeji rako ukati neinogore kunokunyaka zvinhu zvakaoma kudai izinto zvizimbikana zvavavhure pane zita rako ake usina uvule kaunekaa vataurwe kuroorwa nekutsvaka vakavhurwe rimwe peji akekuvula ine peji inotaura promotion and favor fuluma promotion paine zita rako ulikameka mambo anotisiva namazita unosazingamaka mambo ngaapiwe mabhuku amakozi akanikela avhuriswe pane zita rako wavulela kunegama lako waikurangarirwa ikakwana isikatsokunjura masesifilini peji rakakura ipeji riri kuru panovhurwa pane nyaya yako. kuzovhura kakune ndaba yako avaite mistake avayenzi mistake vanovhura pako vasovhura nawe rako pane zita rako. nakune gama lako. I'll give you a piece of my testimony. izokunikela itestimony yakafundisa Goreka tabuda ironi. ngemnyaka losidlule Vari kuyo vakakonzera iri muupenyu hwako. uzimu ayenza ukukhula Mamwe mambo empilweni ndokubva vavhura bhuku enye inkosi yavulimwa ndokubva vaona usita rangu. vabone igama lakamfundisi Ndikuzofoni yauya kuseni. umfundisi azvifonise yakhala Munhu waMwari munogara kupi? ati mfundisi uhlala kuphi Ndatara kwandataura. then umfundisi akhuluma lapho Ndikazokuma kwenyu here. ati umuzi wakho na Ndikati aiwa. ati ka Ndokubva ati munofanira kunge mune kumba kwenyu. ati ufanele ube nomuzi wakho Uyai mundione. ndicela uzokubona Chiva chadhiraivha kupinda mutauni. sangene edhorobheni Zivanzira richitora nemadhiraivha ari panapa. ati hayi amadhiraivha nawo ala kule ndawo Bidzai makadai. ake nikhuphuke niyeze Pane area yandauti musvike. kune ndawo endifuna nifike Kune kune mastenzi ariko 3 so. kunamastendi amathathu akhona Unakonosarudza the best inenge yanikeza. baba nikhethe the best eniyithandako Taenda tikasarudza tikadzoka kuofisi. mavafika vavakhetha vabuyela eofisini Takasvika maloyasi akamirira. vafika amaloyasi ahleli phansi tangotisaina. vathi sayina la sayina la sayina la Nokwandabuda muofisi ndine matitle deeds. aphuma eofisini aphethe amatitle deed Munhu umfundisi andiyitira izvozvo. umuntu oyenze lokho Ndatisina muzere. akade angamazi umfundisi But ndimambo munhu mukuru. kodwa inkosi indoda enkulu And apinde kuchechi kwatopinda. angene esontweni la singena khona And andise kuti namba akadziwana sei. angiwazi ukuthi inombolo kamfundisi But ithole njani ndakuwa kuti bhuku rivhurwe. kodwa isikhathi sokuthi Kana nguva yekuvhura bhuku yekwana. ma isikhathi sokuvula incwadi sefile Ndinomupa picha yamambo. ngikunikeza umfanekiso Ane wakhe zvakawanda zvaaigona kuita. kunezinto eziningi angaziyenza Ane vanhu vaanoziva kudarika type yevanhu vaangaita. kunabantu abaningi abakwazi kokuhlula abantu angabaphakama But iye akandiudza achiti. kodwa athi kumfundisi Because iye mu 7th day. loyo baba Ngaziye muchechi haitende zvimwe zvese zvamunoita ati
ibandla lethu alivumi lokho igijima lifilishumayela nikhuluma asibandithi ndikubeke kukhaya kodwa uzimo uthekile ukunikela indawo ngoba akajamba amabhoda nemabhoda lemachechi uzimo ajamba amabhoda namabhoda amabandla noma wanotawula nemuntu anophinda kuchechi sikatendedzeni akhuluma nomuntu ongaphandle ebandleni efana lethu sota ndisoteletsana athi akulungisele indoda le mali ngakusota alofika kusoko mali ngakusota mali ngakusota after we celebrate that vanhu vakati makoro kuti vaita zvinowani abantu kade vathi amhlophe kade akhuluma into eyodwa bathi kuakale umsebenzi ndinzwe mangwana athi kwafonwa futhi umfundisi aza icingo futhi liyakhala singatisvika ekubhenki titaure athi ake ngicela isize ebhenki siwakhuluma tinoziva kuti mari yekuwaka futi akona sakwazi ukuthi imali yokwakha awunayo mfundisi kenguva tivake sicela isikhathi sikwakele indlu my baby wanoiziva tiri kusemuwhatsapp I believe umake uyayazi le ndaba whatsapp group vakati vakhuluma indaba yokuthi uzowakha nayo waka ibasa bathi ukwakha umsebenzi aiwa ibasa zveshuwa umsebenzi ngempela asi kune nyasha dzinoita kodwa basa kunomuzwa wenzi umsebenzi atoke kune murumo ake sibile kule ndoda chakumambana kurara inkosi esangelayo ndovati ngativhurei mabhuku bring all the books zvakawanda zvawaigona kuentertainwa nazvo kukhona abantu kunga-entertain inkosi vasipei bhuku ndobva vaivhura but bring books and open it ndobva vaona panea motikari vabone indaba yakamotikari ndobva vaita mubvunzo vabanombuzo nokuti vakaverenga zvakanaka zvakaitwa nemotikari ufunde okuhle kwenze mumotikari kamarikanibatsira mumwe munhu ake ndisize inye ndoda kurangarirwa kuriko ukundlula khona but panenge pakatsikwawo pane zvakanaka kodwa unyathele sori panenge pakatoomei pano zvakakuleaa ndiyakutela kulo mfundile ndinaa kufunda motikari hayi zvake sitava ngimotikari akakhumbule mkhumbule pane panotsikwa kona kunyathela ane zvakanaka zvaakaita kona okuhle okuyenzile saka ibotarisa life yako akakubheka impilo yakho usati wachena kuti wandirangarire ungakhale kunkulunkulu mkhumbule nepapi pavangatsika kuti izvino zvakanaka unyathela kuphi ukuthi la ngempela uyenza I believe in the God of miracles, unkulunkulu wemihlolo but I also believe in the God of principles. kodwa unkulunkulu wendlela Paul and Silas vari mujeri uPaul and Silas vangaphathi kwetolongo vakaimba vakanamata baculile bathandaza madhoo esejeri akavhurika iminyango yejele yavuleka sheni dzikawira pasi abaketa nawela phansi unozavira kuti haasi wese musuku akabuda akusibonke baphumile vakabuda vaimba kuyibota zakade zitulapo izo vateerera vakava mafree prisoners ngithi labo bakade balalela baphuma kahle irapo unogona kubenefita zvinhu zvechechi ngithi lilapho singabenefit but kune benefit inouya on personal level kodwa kube nebenefit eyilandelela umuntu wakho masuwe ejeri anogona kuvhurika iminyango yejele ingavuleka asi kubuda kodwa ukuphuma kunobuda vanga vachiimba kuzophuma laba kade bacula kwete vanga vachiteerera hayi bakade basebalalela tine vanhu vanoteerera mufundisi nabantu balalelayo but vasingaiti chinhu chechi kodwa bangayenzi izinto vanoita powerful amandla kana ya program yakuitwa amanye iprogram yenzwa vane vane excuse excuse kuteerera ukulalela ako kwakasiyana nekuita afani nokuyenza so aina statement yekuti kunzwa istatement ukuzwa nokuyenza secret yesuccess impumelelo ukuthi ibe khona iri mukuita ingaphakathi kokuyenza kana wanzwa ma ukuzwile ukanzwa ukasaita ma ungezwa ungayenzi waenda halfway akuye hafuwe kancane secret iri mukuita isikret isekuyenzeni so Mordecai ane zvaakaita umodekayi kukhona akuyenzini nyangwe aiva nezvaari kuitwa noma kunezinto zakade ziyenzwa kumodekayi iye ari kumakwa abantu abamthandi saka ane zvakanaka zvaari kuita kuna kodwa mambo kukuhle akuyenza kunkulunkulu zvingani zvaunoitirawo kuna mambo zingati eziyenzelayo enkosi unaitara pamusoro pamautora sinopemba yamwari ngithi masikhuluma ngonkosi sikhuluma zvingani nonkulunkulu zvotinenge rinoona kuti uyu ari kuita zvino ukuthi unkulunkulu athi ngempela nokuti ndo panosikwa ipapa kulava tinyathelwa khona kana vanokumukira vachikumukira lavavuyela mavuyela huku kana ravhurwa mainwati ivulwa panotariswa nyaya yakaitwa namodhekai bheki indaba iyenze kuti umodekayi pataurwe zvichaitirwa modhekai ukuze kukhulunywe lokuzenzela tine vanhu vanoda kuudzwa zvavachaitirwa namwari sinabantu bafuna ukuzwa vasingade kuziva zvavangaite kuti kodwa bangafuna zokurodza ipapo ya tine vanoda kuudzwa zvavachaitirwa namwari kuti unkulunkulu vasingadewo kuudzwa zvavangaite kuti vagone kuitirwa namwari kuti bangayenzelani unkulunkulu eish powerful mambo vanongoti ngativhure bhuku
ayinkosi ayisangeta sivule incwadi. Fana Mordecai kupromota. There is Mordecai, let be promotion. Vakaverengwa zvakaita. Kodwa bafunda lokho uMordecai akuyenza. Zvakanaka zvakaitira. Okuhle akuyenzela inkosi. Kuroti kutenda kusina mabasa kwakafa. Ukukholwa kunganamsebenzi kufile. Misodzi is not enough. Inyembezi ayakuphelela. Bible ramunoti kudini? iBhayibheli lami lithi those who plant in tears. labo batshala ngeenyembezi. Vanodyara nemisodzi kwete vanodyara misodzi. Batshala ngeenyembezi hayi batshali iinyembezi. Tears are not seeds. Iinyembezi akusiyiyo isidi. Ukanochema mumunda mako usikambiwe kudyara. Ensimini unganandlela. Kuti baba munoshamisa zvikati dziri. Unayozibonakalisa ngegama. Wapedza mwari wacho anotozokukwenya. Mawucela umuntu uzothetha. Inewo unoshamisa charo. Sinabantu bafuna ukutshela. Zvavachaitirwa naMwari. Lokhu uNkulunkulu azokuyenza. Ende mumwana munamutsa excuse. Omunye ayenza excuse. Kuti mwana unozvati hapana iripo uNkulunkulu zvakaakuita nawo. akutho ngizenzani kwamanje. Hakuna munhu asina chekuita. Awunawo into ongathi andinayo into Naye yokuyenza. David hauzive zvaunofanira Kodwa kuita. awazi kuti ufuna ukuyenza. Ndakati vakabereki vaenda kuzayocha. Ubaba ufukule phansi kwabazali bakagayisa. Vabereki vangu vachiti mwanangu. Abazali bakati bamfundisa bathi mntanami. Vanhu pavanoparticipate nekupuredza nekuita zvekuchena. Ngesikhathi abantu baparticipate banikela Mwana isondlo. wechikoro hauna mari. Wena umntwana wesikolo awuna mali. Kana holiday yakwana. Kodwa vanhu mayi-holiday sesali. Saka chechi itsvaga caretaker Ungayekeli ibandla lifuna nomuntu olungisa ingadi. Serve God with your labor of power. Akusebenzele uNkulunkulu namandla akho. Serve God with labor or your power. Akukhulume usenzele uNkulunkulu nesikhathi namandla akho. Panoda kuonekwa zvauri kuitira Mwari. Kufuna ukubonakala lokho ukuyenzela uNkulunkulu. Even usina mari. Noma ungenamali. Pane zvaunofanira kuitira Kodwa Mwari. kufona ufanele ukuyenzela usizo. Nokuti pane panoda kutsikwa. Ngenxa yokuthi kukhona kufanele banyathele. Pane zvinoitwa nemunhu asina mari. Kukhona kuyenza ngomuntu anganamali. Zvinodenda Mwari. Lokhu kubamba uNkulunkulu. But vazhinji vane excuse yekuti mari yacho handina. Abaningi banexcuse andinamali. Yet pane zvaunofanirwa Kodwa kuita. kukhona ufanele ukuyenza. Mwari ngavaone mwoyo neshudu. Uzima akabona inhliziyo nentshisekelo Nezviniki zvaunoita nokuthanda lokho kuyenza towards the house of God. endlini kaNkulunkulu. Vagone kutsika platform iyo. Banyathele kuleya ndawo. Ini when I started preaching, Umfundisi maqala ukushumayela. Mwari vaisa shoko mandiri. Uzima abekise kuye. Ndaifamba kubva kunonzi kuwadzana tipinda mutauni tsoro. Akati asuka ekwadzana angena edrobheni Mwari lenyama. vainipa shoko. Because uNkulunkulu umnikela izwi. But pasina mari yacho. Kodwa kungenamali yetransport. But handina kugara pasi. Kodwa azange ahlale phansi. Mwari tumai munhu. Uthi uNkulunkulu send a person. Tumai munhu Mwari. Akuthumela umuntu uNkulunkulu Ndigone kuenda mutauni. ukuthi ngikone kuya etawu. Ndakatarisa tsoka dzangu. Ngibheke inyawo zami. Ndikaziva kuti handisi kushanda. Ngawazi kandisebenzi. Saka ndikatanga kufamba kubva na9. Mangaqala ngo-9. Pakuchaya half 12. After of mayeshaya. Ndindaa pana first 65. Sengizongena ku-first ngishumayela. Ndinoita. Ngizoya. Ndakafamba. Ukhambile mfundisi. Ndikaita mbiri. Abantu bami bamkhuluma. Yekufamba kudarika yekuparidza. Time nesizweni yeizvozvo zviriko. Ngesikhathi sikhona sokukhuluma into Mafreza takaenda nawo kuchikoro. abangani angene nabo esikoleni Vanoiziva ruguru. bayayazi basegrupini yakafundisi Ndakaita mbiri kuti arikuhwara. bathi awuyahlanya ingqondweni Arikoni pachifamba chinoparidza. uyabonakala akuhamba nje ayishumayela But Mwari iyeyo manje. bathi yena uNkulunkulu lona Mukutendeka kwake. nokukholwa ngokuthenga Waziteya ndeparidza. kuneniyelanga kade mfundisi Ndapedza ndafunga kudzokera kumba. aqeda acaba ngikubuyele ekhaya Kumba akandishenza. ukhona omnye ndoda mbiza Mufundisi makufamba sei kuenda kumba. bathi mfundisi ukuhamba njani ukuya ekhaya Ndikati ndakutongodai ndoenda ndondoenda kukhomba bathi kabata. angizofahla ngesikepetwana nje Akuzotaura kuti ndichafamba. angeke ukhulume Uzotaura kurenki. uzokhuluma erenkini Hurumende ndobva nditaiwa don't worry. ati awungawani mfundisi Ndinoti ndiende nemucasels. ngiba ukuthi castles Ndakutengera imota. ngiba ukuthengela imoto Mota yakatengwa kunge madomasi. imoto ethenga Mota nasungani kutenga mota. asihambe sothenga imoto Hazvirongwe kuita meeting na. akuyenzi meeting Kunenge ndandi kumota. ukuthi ake sihambe emotweni Ndandopinda mucasel. angena kucastle Ndandisarudza imota. bathi khetha mfundisi khetha mfundisi Unofunga kuseka. ukuthi mati yahleka Unenge uchityira homwe imwe. nawe usaba ipocket yomuntu Munhu atumwa naMwari atyirwa. umuntu othi uzima kasali Mwari wacho asi murongo. uNkulunkulu abiseyepuwa Akandongedzera motikari. mfundisi akomba imoto Ndikapinda muofisi ndikasaina. sangene ofisini asayini Ndikaenda kumba ndichidhiraivha. umfundisi abuyele ekhaya adrive Ndine mbiri yekufamba netsoro. ane khulumo yokuhamba ngenyawo Tsoka dzakabereka tikufambisa. inyawo ziphakamisa ukuthi ngikhona ukudrive Unacho chokuita. ukhona kufanele ukuyenza Unacho chokuita. ukhona kufanele ukuyenza Your power can save God. amandla akho akasefi Anoda kuti futhi nemoyo nesimba rakho resibe. ayathandazwa ngenhliziyo Simba rakho babasa kaMwari. amandla akho emsebenzini kaNkulunkulu Ndakasvika kumba.
Umfundisi afika. Vanhu vaitarisira kuti munhu anochekerera uya nekuseka. Abantu avasajaire kuti uzopuma nemva kwenu. Vakanzwa bhero gate. Vasaibheri pipipi. Vakafunza kuti handisiri. But hayi mhlambe ukona ufuna umfundisi. Ina andakuvhurawo gate. Umfundisi akangeke ndishilo. Ndakakutomene. Unosimuka kuti mutauri. Uyapakama mamutshela kanje. Mwana akauya akatomborera. Umntana ayeze ahleba. Ndikati ndini. Ngathi ndimi umntana. Akashedzana namama. Abiza abazali. Mwana akasashamisa asi mwana. Hapana unitsoka na naye. Usuke lapho 9 wenyawo. Usakubani kukombolela straight. Mama kusika kulo. Unoita dzungu. Uzenza mali ngempela asahla. Takatenda kumusha kwaye tatisema bheri usakuka kuenda dzungu. Sisi yakachaya kamusha. Isisi ishaya isekhaya. Ndaida kuti vanhu vati kumusha pedu pako pakwa moto. Ayamzimele kupakimo. Ende sio kuna kufa kukombolela. Kwani moto ya papa. Mari hapo kombolele. Mari hapo kombolele makombolele. Nyasha kati bloke. Mari pani panusikwa. Nenda nakasika pa effort. Sana ande shumba. Into da inekhisi. Ukukhamba. Kuti mabali se Kristo. Shuma liva Ngichinja mafamily. sesichinjinge nje lakhamba ngayo. So get your level. Ngesikhathi sale Leptasha kuti denga. enzani ukuthi uNkulunkulu Ribonde kuona shughuli zako. abone inhliziyo yakho. Powerful. Akupedze nyaya. So mambo wavula bhuku. Inkosi mayivula iba Bakati chicha kaitwa Mordecai. bathi yini iyenzele Lokho umuntu achanza hapana. akani nothing. Ndikati ubata bamuthi nothing. Ngithi ake ngikhulume nawe nothing. Kuna halu period ya nothing. Njengomuntu Yethu omncane akatoita already something good. kodwa ukhona okuyenzile. Safuba yangu into kushungurudza so. Ingqondo yakho Kuti yakuhlukumeza bani mwari vandipangana. ukuthi uNkulunkulu ukhohlwa. Kama timing yamari manje. Kodwa isikhathi sakazi Inenge inotiming azikuthi bana hamani. wenza ngathi kuyabheka ukuthi When the enemy comes like a flood, the spirit of the Lord will raise a standard. So it's the coming of the enemy ngesikhathi that isikhathi determines the dates and times kuyindlela ndlindlela of your rising. ukuthi wena So chiprofita chiripo, isiprofesa then ukamona Hamani apedza, mawona Hamani wakamusimudziwa macho. ukuthi wena soya Ukaona muvuri wacho wapera, mawona indona woziva kuti favor yako yapa. ayisoti mayifeva Ukaona enemy yakusimuka, ukatwara kutaurisa, mwari akufuka kupromota wako wati. Ukatwa Goliath akupopota, David akuda kupopigwa. Chesa chirisoya like a flood. May the spirit of the Lord raise the standard. Kaya kusekwa basimuka, kusekerera kwa kusimuka. Kaya kujoba kutisimuka, kusimudzirwa pape. Chicha akaitirwa. yini yenzele ulo Nothing. nothing Pana. lutho nje Zvoreva kuti kusho ukuthi mfundisi dai anga akaitirwa favor kumashure. if kwakhona kuyenziwe ngemuva ngale favor Musi wokufa kwake aingofa. ilanga lokufa kade afanele afe Nokuti musi wokuurawa ngesikhathi sokufa uri kurwirwa uzolwelwa nemusi wepromotion. ngelanga lepromotion Vanhu vari kupe picture ake kubonisa indawo yachinhu chinoti seed kana kuti mbeu. isidi or ukutshalwa Baba wrote a seed will produce after its own kind. ngithi intshalo izoveza lokho ukulahlele Kana phansi Hamani aida kuuraya Mordecai, mawo Hamani afuna ukubulala uMordekai sei Mordecai asevwa parufu. kungani uMordekai alwelwa ngesikhathi sokufa Inauya kuti Mordecai it's just because uMordekai wakasevwa futi mambo parufu. he saved the king So over the rufu rwakabviswa pana mambo the death which has been ndo taken rufu out of ruri the king kubviswa futi pana Mordecai. that is the same death which is taken out Vaoti of the same measure now. kuto kuti ngesiyelo la abeke Kona kuunderstanda basics. asubheke le mathematics Haasi kubviswa pamagalosi it's nje. not taken out of the Iye ndiye house akabvisa mambo pamagalosi but it's the airoga. one who take the king out of Vanzi the house Bigata naTereshi kuti Bigata vairoga kuassassinata mambo. they were arranging to kill Aifanirwa kunge akafa ndimambo. kuto kuti the king was supposed to Mordecai ndokubva arwira mambo parufu. kodwa uMordekai Saka mambo asaka havatenderwe kuregera Mordecai so achifa. inkosi Nokuti chaakadyara anofanirwa kuchikohwa. Saka pese paunodyara chakanaka, inoprofita kukohwa chakanaka.
kugadzirishwa. Kufa kwayo kulungiswa. Can I go deeper? Akikhulume phe Revelation for it whether. i-revelation yayizwa kuhle. Hear this one. Ake uzwe le ndaba. Nekuda kwerufu rwaJesu. Ngenxa lokufa kwaJesu. Oh yes. Wako. Kufa kwakho. Wakafishwa. Yes. Hakuna namba bahari. Yeah. Phila kuJesu. Sio wakati fila. Yeah. Jesu wafe. Fungwa mambo. Ukishita nerufu wa Mordekai. Ukuthi kuna mambo. Haifani wakura. Yes. But akavishwa. Kodwa asusa. Na Mordekai. Mordekai. Na Mordekai. So Mordekai Akavishwa ona mambo. ususa ngenkosi. Ukuthi wakati kana upenyu. Ngenxa yokuthi ufanele Ulikuwa wao upenyu. Wakati kana upenyu. ufanele uphila. Ulikuwa wao upenyu. Akunikela uphila. Jasita wakaiti la mwana. Ukwenzela ukuthi Walinda wanatite kutenga mabao usiseliyo. Wanalia sinataka mwendala kutamidari. Banerano mamogasha iwe ope. Banerano walinda wakurangamile. Unesha wakati wana mibacho. Unesha wakati tabi mbali. Ilikuwa vitako shido. Kunyanga hamana karuka charo. Teo promotion is coming. Unasimuziwa hamana alipo. Banerano matano. Banerano matano. Banerano. Enemy na meilipo. I prepare the temple. It's of the enemy. So many msululi. kunokufa okubili. Mambo yela kuna. The king was supposed to be died. Mordekai akashitaura. Kodwa Mordekai pronounced it. Mambo yakarara. Inkosi yapili. Apa varuda kuurawo futi Mordekai na Haman. Now it's the turn for Mordekai to die. So family too. So these two death. But pane vari kurarama. Kodwa bakhona baphila. Rufu rwaKristu Ukufa kwaKristu kana tatenda mari masikolwa kuye. anokonzera kuti tifewo panyama nekuita Usenza ukuthi sife enyameni nokuyenza okuhle. kuti tigone kurarama pfungwa yaMwari. Ukuze siphile engqondweni kaNkulunkulu. Handiziva ndazodara naye. Angazi ukuthi ngizokhuluma nobani namhlanje. The gallows are being built, Amagalosi akiwe. but favor is greater than the gallows. Kodwa umusa uphezulu kwamagalosi. Mamiriro akaita zvinhu Izinto zimelaphi? hazvina kuchinja mamiriro akaita Mwari. Asikuli endlela usiphe ngakho. Kudenga hakuna influence kana Yes, one. yes. Ezulwini hakuna influence politics. Hakuna mambo ari kuthreatena Mwari kuti Mwari ndakutakudza vana Hakuna venyama. indoda ekhuluma ukuthi uNkulunkulu ngihlukumeza abantwana babo. Asi vanoita sekunge vakanyara uNkulunkulu vakakaka. athule njengokuthi akayizwa le ndaba. Ndikafunga mazuva ano ifamba netsoka. Ngesikhathi umfundisi akamba ngenyanga. Ayimbozvibvunza kuti kudanwa kana kuti manzwiki. Unepo wakanzwa usina kudanwa. Biziwe oro ngempela ngizwele. Unosvika paunosvikwisena wega so. Ufika nawe usibuza khona. Ndakashedzwa ndakazvishedza. Uthi ngibisiwe oro ngisibiziwe. Vanobva kuchinisa 5 rand yekombi. uNkulunkulu amhleka ukuthi 25 rand. Wondipa message wondisima mari transport. Ngiyela imessage enkulu kangaka kodwa ngana ne-cent esibambeni. Anenge aripo mwana wacho. Ukhona uzimu. Achiona zviri kuitika. Abona kuyenzekayo. Vachandinoziva manje. Kodwa ikwazi Kune inonzi law of exchange. kune law affection. Law of exchange inoitwa naMwari. Ukuthi uNkulunkulu ukhamba kancane kancane. Yekuti Daniel imbopinda mugomba reshumba. Daniel ngena emgodini webo Ukathuka zvinhu zvatinoda kuita. kodwa kukhona esifuna kuyenza. Ukapinda unobuda. Ma ungena uzophuma Njengopinzawo vamwe. singenisa abantu. Unobuda. Zinonguva uri pakati peshumba dzacho. Isikhathi Yeah. Pane kati yemugari unoitwa so. kodwa kune indaba uNkulunkulu ayidlalayo. Vamwe vanoti mambo vakauya mangwanani. uNkulunkulu afika Vakati Daniel. inkosi yathi Daniel. Daniel vakati mambo rarama nekusingaperi. iDaniel athi Nkosi phila kuze kube phakade. Vakati Daniel wakatanga Kusho ukuthi uDaniel oqala kulemekeza mambo. ahlonipha inkosi Even nathi phakathi peshumba. noma ngaphakathi kwamabhubesi. Hana kuti aitane maniburitsa. Athi aqala ngiphumise. Akati mambo rarama Athi nekusingaperi. Nkosi Yeah. phila kuze kube In the phakade. midst of trouble, Ngaphakathi kweyinkinga don't lose faith. Worship God. ungalahli ukukholwa. Akawudlulisi uNkulunkulu akholwe. Arubizwa Mwari vachitaura zvavanotaurai. Akakholwa uNkulunkulu. Matiresa achitaurwa. Amapresa akuthi Tichirongerwa zvatinorongerwa. Kunamata Mwari hatireke. Vachitaura zvavanotaura. Vachiruramisha zvavanopromisa. Tinoramba tichiti Mwari vakatarisa kufa. Nokuti chatinongoziva meso. He makes a way. When it seems to be no way. He makes a way. When it seems to be no way. Zvavanotaura zvavanotaura. Zvavaronga zvavanoronga. Zvavanakia zvitaro. Zvitaro vakakutenga. Nokuti tinomuziva Maruri. Haanganyadzisi. Imwari wazvokwadi. uNkulunkulu ophila. So hanzi Hamani akauya. uHamani afika Mangwanani. ekuseni. Mambo vari mukati kubvunza. Inkosi yabuza Ndiani aripo? ukuthi ubani ukhona. Ngati kuna Hamani Athi aripo. uHamani uyangena.
mambo ndokuvati kuna Hamani inkosi ati Hamani tine watuda kuitira zvakadaro ukona isifuna kumenzela iwe uchitaura kuti angaitirwei wena kokhulume ngomlomo wakho kuti angayenzelwani enemy isitha lo yakaronga program yiso se-arrange program yepromotion ufunge mwari anozvigona unkulunkulu uyenza kuti kana Faro ati vana vese ngavaurafu ukuthi Faro kuti abantwana bonke abafi ndiye anochengeta Mozisi nguye uzobuthelela uMoses wacho anouraya vana vaIsraeri loyo ubulaya abantwana bakaIsraeli ndiye anofanira kufidha Mozisi nguye ufanele afide uMoses so zviri kutaura enemy today lokho ukhulunywa nesitha namhlanje is subject to change. it is subject to our change Mark these words. akobamba lawo magama I prophesy. What the enemy is speaking today yes is actually the opposite of what God wants. Haman is preparing the deck. But when you saw a promotion, Kodwa kunelanga khona ipromotion. Angakwazi ukuthi is promoting Mordecai. Do you know there are times Kunesikhathi yokuthi mwari vanoronga promotion yakho uzimo arrange promotion yakho. neprogram inenge demotion yakho Neprogram ngathi Alright. kaprogram kanenge kuwadziswa so iprogram ngathi ufuna ukusuhluka. kanoronga imwe favor esikaitiri Kuyenza ukuthi ube nefavor enkulu kune kakhulu. favor yaunongosangana nayo Kunefavor ohlangana nayo. kana kumapa wakanyanya Mayizitha sesinene. dai Joseph ari pano ayipupurira uJoseph ifakadala kana akadala. wakuda kuitwa mambo cheshe Masofuna ukuba inkosi. pano kugona kutosungiswa munhu Uyakhona ukuthi uboshiswe. namai Potiphar. Unoma kaPotiphar. But the end result, Kodwa ekugcineni Joseph became greater than Potiphar. uJoseph abamkhulu ukudlula uPotiphar. Unathi kane kama ka programs Kuyo ukuthi neprogram yakuthi enemy yacho veri kushanda ukuthi zvakanaka isitha sisebenza kahle. kuti zvako zviite Ukuthi kwakuyenza. but nokuti auzvizive Ngenxa yokuthi wena wazi ukuthi na enemy yafa bathi ukuthi lesitha lesingcono sife. it's a matter of time. Akuyisikhathi The nje. same enemy Isitha lesi abuilt amagalos owakha amagalos ndiye a designer kuye odesigner yokupromotwa kwemunhu yo promotion. zvanzi mambo mupe hetini yemumambo Bathi inkosi mnikeleni izigqoko zenkosi. Ake mnikele irobho yenkosi. mabhiza ramambo Akahlale hashini yenkosi. munhu iyafamba Loyo itenderera muntu akakhambe esithe esiye elizweni mambo lomphakathi. nobva vati hakuna mumwe Athi inkosi ati akukho omunye. ndimodhekai Ake silande uMordecai. hazvina basa kuti magalos wavaka Akuna ndaba ukuthi amagalos ahakiwe. izwi ramambo hari reverse Izwi la inkosi kana alicheck. vati zvimodhekai Ma inkosi ithi Mordecai. andakuzwa hamana chiti but modhekai Angina neprogram kuzwa kuti Mordecai ine program naye. kana mambo vataura Ma inkosi ikhulumile. enemy yako Isitha sakhe haitenderwi kutaura alive sikhulume. nguva yavakataura yakakwana. Isikhathi bakhulume This is sesithathe. the time for the voice of God to Kodwa speak in lesi my sikhathi life. sakaNkulunkulu akhulume empilweni yakho. Hakuna enemy inoreverse Hakuna isitha sizoreverse. promotion inobva kuna Mwari. Promotion yakuNkulunkulu. Kune mashoko anonakidza vanhu Kunamagama athi mnandi ebantwini. sengekuti dzimwe nzendo taura madzoka Vathi ezinye izinto khuluma sendibuyile. kastatement kevanhu vane vatinzi unofanira kunge uchityawana Vathi ufanele usale ala bantu. wozokachitaura zvinozochinja Mama khuluma kuzokuguquka uzothini. vanhu vaziva kuti iyi pfungwa yaMwari Kodwa manga wazi kuti le ingqondo kaNkulunkulu unotaura usati waenda uzokhuluma ungakakhamba. vamausuzveni Awungizwa kahle. statement yekuti taurai madzoka istatement yefiye Ngithi statement yokukhuluma masini Ngingazitaura zvinokona abantu banokusaba ukuthi but statement yefaith kodwa statement yekuti yakholwa igore ino imba inovakwa ukuthi lo mnyaka lizoyaka inyika. vanhu ivachinzwa Abantu angathi balalela. vari kutaura pfungwa yaMwari Kodwa ukhuluma ingqondo kasi. ndati mambo pavakataura Hamani haana kuti bati uchinda Mankosi ikhuluma. enemy haina voice kana mambo vataura Haina voice mawushima akhulumile. learn to speak and prophesy positively in your life Ukhulume okuhle empilweni yakho. vachitaura so Mama ukhuluma nje ozingasazoita ungayenzeki imfundiso. vanozoti kudii Abantu bazothini? lemwe nyaya ndatisana ndati vananguvazi Indaba umfundisi ahleka nomngane. atinozi kuti vana mari zvekuzinyaya Bathi uNkulunkulu akenza akethule vanhu imfundiso. vanozokuona vega Abantu bazobona bodwa. ndikati mwari wacho matestimony ake anoadawani Ngithi uNkulunkulu ufuna ama-testimony akhe la. unozvere kuti mwana testimony uNkulunkulu ufuna i-testimony. jesu paakafundisa ligiyo uJesu athi khamba utshela abantu. mukadzi aikuda rupa paakabata jesu Umama akade avusa igazi ma-athinti ingubo kaJesu. jesu uJesu. akabvunza ndianandibata Athi ubani ngibambile. zvinoita kuti jesu asaziva kuti ndianandibata Kungenziwa ukuthi Jesu angawazi. practically he knows Yena samuyena akade akwazi. munhu akasvika pakuti akati zvake uri vasina kubvunza munhu ndedzipi Afike lakohliyana wakuziva. anoziva Uyakwazi. akatotaura nathaniel Uyakuzi unathaniel. kuti filipi asati amushedza Kuti Filipi anakubuza. ndakuona wakagara pasi pemoyo Mbonile ohleli phansi kwesihlahla. akaudza mukadzi wesamariya Atshela umama kuti murume ari kumbanya haasi wako Nosekhaya akusingi. anoprofita jesu Uyaprofita. but
ndabuza Yana ndibati. ubani umbambile Kuda utabuziwa mbati. uyamazi lo mbambile Bachari kuda. kodwa ufunani Ndetse kuti vanhu vanofanirwa kuziva abantu ake bakwazi kuti bani batachicha iti. umbambe Saka kusanyarare. ungajuli Kana mwari vakakupa stage. mausi makunikela isiteji Ivi vasati varapa. noma kungakakhi Taurira vanhu kuti mwari anotanga kuita zvinhu. Nokuti hanyari newe. Kana usina kunyara naye pamberi pevanhu. you're ashamed about him before people Akana. Ini kana kupepa stage chidiki na mwari kupeni wangu. noma kuyenza kungani empilweni I testify. yakhe And it didn't show me. akalindele Why? Because she didn't buy you what don't show me Masara. ngithi umthandi lo sesiyani kule Because I challenge and tell church Masara. inkinga esinayimadle But I'm not going to be able to show me. abantu batestify Why? Because I'm fit on my testimony. because bafuna babheka amatestimony What not? Yeah, passport. inkinga bazifuna But don't despise the days of humble beginnings. babhekeli phansi amalanga okuqala kwezinto Anybody that didn't push, but I got to walk. So I don't know. umfundisi akushuma Yeah. amanqamuzi Jehovah shoes. athini uNkulunkulu I don't know. abonkulunkulu amen What's my winner? Sakaita. because icathulo ngendlela Because senga actually, it's a value. They would have been saying, ngithi isinto sinevali ngenxa yokuthi ungakuleviyo but I can't take a suit to from this. ngesikhathi umfundisi agqoke isuthi If it happens, I'm going to. mayesethi kushumayela I don't want to do this. kanti I feel. akade ayizwa I really want to show up. hayi ngaphakathi kwesiko What you show me, Papa. And it's not that thing. What's the thing? I'm just going to better level. sinenkinga What's the level? Yeah. They are quiet. Yeah. When I said after testimony, emuva kwethestimony let's answer. I can't tell them the issue of blood. ujesu akhuluma ukuthi Shout it ukuthi akuthini akhamba angatoshota kudzwa zvimwe akade angakatshelwa vanhu paunotaura zvinhu zvaitwa nemwari mokhuluma kuncane unkulunkulu unodenda zvimwe uyenza ukuthi unkulunkulu ukatenda pazvishoma mongakhuluma kuncane unodenda zvizhinji uyenza ukuthi okunezifile Sokorodzai baba. Akatendera kuchembera kana grocery store. Powerful. Bathenga igrocery namagogo Chembera akatitenda umagogo abonga unonzwa mauri kuti kazi autumba uzokuthi ngizothenga wasi vanotenda zvishoma because ukhola kuncane tinosamba shoma shoma amathemba amntweni izincane kutumba mutombo bathekezele Don't wait on you bashe to next time no one ukuthi any angiyona kana atitenda holy boys no one any coffee noma ihoyibo unokuthi ufeyama kutenda umoya wokubonga unodenda zvizhinji uyenza ukuthi unarwa kuchienda zvishoma ebese challenge zvizhinji kuya ngaphambi don't remain quiet in kungavali umulomo kule level okulu promotion promotion even personal mali yakawanda noma kunganamali eningi ngona kuona mwari akombona ukula mali iyeyo akokhuluma ngonkulunkulu uone kuti kana atanga basa mauri aqala umsebenzi omuhle kuwe anozopedzisa uzoqeda Amen. shoka time is done iqiniso lesikhathi sami sesiphelile mandazana nemdikani bana kodwa ngize kuzokhuluma nawe standard sezulu modekani Mordekai zviri kuvakwaini lokhu akiyayo zvine zita ravo kunegama lakho but favor kodwa umusi inorefesa izorifesa mazita edu amagama ethu semazimbabweni njengamazimbabwe mazita edu amagama ethu semaforeni vane njengamaforeni paavakirwa ukhona la akele khona vane dheti racho rakatosetwa kunedhete elisethe usuku hatiregeri kunamata mwari aseke nokhonza unkulunkulu nokuti mambo vedu vanotonga nyaya kubva bhuku because unkulunkulu ubusi from the book vanombovhura bhuku ogadzisa dzimwe nyaya uzovula incwadi alumsisi havavhure newspaper akafuni newspaper havatsvage opinion yemunhu akafuni opinion yakhe modhekai wakakunda nenhau yemubhuku Mordekai havadzamwe bhuku iri rinosimudza marombe kubva leli mubhuku ncwadi bhuku iri ukaritenda unosimudzwa najehovha wangayikholwa you must uzophathwa fight through the book ukose ulwe ngencwadi ukatendedzwa nepoverty ma ungaba the nobuyanga only way to fight poverty ukulwa nobuyanga unongovhura bhuku vula Yeah. incwadi vakaropa fratwa uzothi babusisiwe abanikelayo kwete vanochema hayi bakhalayo vanopa abanikela wapedza kuchema ma uqeda ukhala opa uyanikela fight through the book ake ulwe ngencwadi munhu akaenda mukoti nyaya ichitonga namajistrate ma umuntu angangena kukoti imagistrate ibusindaba baba nyaya yataurwa kuti makarepa mwana but baba
indaba ikhulunywa ukuthi urejile lo mntwana uthini ngayo ndara yakatanga kuchema le ndoda yayiqalukala kana ngazwela pasi or asishayela phansi Major Street atama zona chema imeja streda nimbonile uyakhala haya phela ayiphelile indaba ukhalile usize Major Street anoti imeja street baba kana mapedza kuchema manje ukala baba toda umbo sibawa ukuthi usinikele evidence tears is evidence ngithi ukala ayisonto evidence baba your tears is evidence in the sight of the Lord ngithi utears wakho ukala chema wapedza utethi lokala fight through the book alongulweni learn to do what the book says uyenze lokho imali God is so faithful uNkulunkulu othembekile manifest in your life uzobonakala empilweni yakho uyasukela namathi sibawa siphakame umfundisi asithanda unamato wako ne wako umthandazo kamfundisi ukuthi ungari ukuthi uNkulunkulu andithathise zviri kwakwa nahama akibheki ukuthi amani wakho I look unto Jesus bheka kuwe Jehova author and finisher wena oqala of lokukhokhela our faith impilo zethu baba sitaramugariragarirwe igama lami alikutsho chonzerai madzimambo kufungaone zvavo amoyenza kuti amakosi ankulu panoda kurorwa vanhu mazita edu ngaazikanwewo amagama ethu akwazi panofanirwa kuchata vanhu mazita edu ngaazikanwewo abanye bashade panofanirwa kuvaka dzimba mazita edu ngaazikanwewo ndakudawo zita ngifuna igama rine promotion mukati promotion rine favor mukati rine muchato mukati umshado rine ngaphandle utano mukati impilo nokuti kana mambo avhura bhuku inkosi ivulima zita rinoonekwa mubhuku igama elitholakala encwadini rinosangana nekusimudzirwa lizohlangana I nokuphakanyiswa want us to pray sifuna sitandaze kuti baba sithi uNkulunkulu ndaanguva kuyisikhathi yekuti dai ndarangarirwa ukuthi ngami ngikunjule Father, we thank you for your word. Let us begin to pray. Father, we thank you for your word. We thank you for your faith, your touch and your blessing. Yes, for you are faithful. The one who is the same, yesterday, today, forever. Faithful God, ancient of days, everlasting Father, Holy One of Israel. We give you praise. We give you honor. Father, in these timing times, in these hard times, testing and trying times, we still believe and trust in you. Show your mercy. Show your mercy. Show your grace. Show your mercy. Joseph, in a foreign land, while you are carrying a Daniel, you look down on Yasha, the house of Haman, I think when you shut up on the menu, but that's a wrong one, the enemy, she knows she's a president, that there is a people, that there is favor, that there is Yasha, video sailor family, who see it and just to this with us. Just raise your hand and pray. Father, I decree and I declare. Yes, Lord. Thank you, Jesus. Aya maomba yagaro pafati. Shavana bata gashiendeke. Even in last minute, last day. Baba msumutsira Mordekai. Yes, Lord. Baba munguva yapera mudai. Vana venyu ngavabate mari. Vana venyu ngavasimutsirwe. Zvakanaka mumazuva akaoma kudai ngazviwanikwe. Nokuti musi wekuti Hamani ari kuuya, promotion ikaiuye. Baba ngavawanirwe favor. Zvisina kuwanikwa mumakore mazhinji. Munguva yavaishanda but find nothing. Ndiri kucancela the word nothing. Sabambo vakati kana pasina chakaitwa pane zvaufanirwa kuitwa. I speak promotion, favor and blessing from nothing to something, from nothing to abundance. In the mighty name of Jesus. Amen and amen. God bless you.